Chano no adi. Go ina viri kurira. Kurira. Viri. Viri kurira. Ndio anifungutira kafa ine ari nongoda kungodzorwa bhutu mibhulu inenge yakangowanda. Right. Iweka. Nhasi uruswera panapa. Hauswiti. Hapana munhu arikufana kupinda panapa kana 6 acha. Ndikuzati kune anonzi machiyema pemba aya. Kune mashurubhu emapemba saka 6 dzikachaya hapana munhu akubvunza kubuda. Ende futi 6 yakachaya hapana ari kubvunza kuti asai kupinda vanhu vatofamba izvezvi 6 dzachaya. 6 dzikangochaya chete hapana anopinda hapana anobuda. Plus not more than 50. Anenge ari panze 50 vanhu vakakwana mukati hapana ari kupinda. 1 2 3 4 kusvika 50 vanhu ndo vanobvunzwa kupinda mukati. Corona plus vakomana vamabhemba hakuna munhu anofamba na 6, hakuna munhu anopinda na 6. Right. Madi. Pana madam. Ndivhurira vanhu. No, me. After 6, after 6, apindi. Apindi. Wadi? Senda. Kokurize? Bobo. Shamwari mota yatozodhakwa apa ndatozoisiya uko kwa pakaipa ndivhuri. Shamwari exhaust. Unenge vhera alarm. Achaiti mda. Yalame. Alarm ya 6. 6 yatuchaya? Cha mchapindi. But ndine muridzi wepadeni. Aiwa, achaiti mda. Ndapinza kungampana mai mai. Wapinza kungampana? Kakakura sei? Akamwe so kakashika dakona madam. Karaona? Madam, wanhu wakanzi waite 50 pamba saka. Madam wangu. Aiwa saka vhura gate. Kari kudei mukati mo? Ndizivi. Kana inini ndisimo kari kudei mukati mo? Handizivi kakashika dakona madam. Aiwa vhura gate. Kamfana iko kutotonjairira kusaka sei kachiuya kana ndisipo. Kana kati kada kuona madam. Aiwa vhura gate. Aiwa vhura gate. Iwe ndindakakuemploya kaiwo mukati mo. Ndizvo zvandara ndikuziva. Saka ita basa rako. Izvo zvazichaiti po 6 dzakwana. Aiwa 6 dzakwana but nhamba isati yakwana kamukati. Zvichaiti nda. Indi ndosikwanisa nhamba saka kari kuitei mukati. Kampani kako ndokatokwanisa nhamba iyo saka imamu chachati munhingirikino muchipino because my after 6. Aiwa kai pamutemo wekuti munhu ngaasvike pano 6 sadza chaya. But 5 past kai 5 past. Zvichaiti. 5 past apa ndikudza kuti mota yafa apa papinda munhu futi. Ndizvo zvonda. Aiwa munhu ngaabude. Zvichaiti. Aiwa munhu ngaabude. Munhu mufana wako ngaabude wapinza mufana wako. Aiwa shandi ndokona kutokusungisa. Plus ndikangopinda mukati mobasa rako ratopera. Zviiti nda. Ndikangopinda chete mukati momo basa rako ratodhakwa. Ndinokuripotera police. Alright mangwana ndichakurumidza kuya but akusisina basa rako mukati. Inini mudhara ndisiri ndikapa mutemo kuti vanhu vanhingirikine vagare 50-50 kuda kwecorona kuda kwangu inini. Aiwa but inini ndine muridzi wemukati man. Aiwa kuseni you are fired. Ndinokuripotera manje. Ndiri kutonoripota izvi. Endai. Sakate video sakate mirai ndakati chi aiwa ndakati chi kuti there is no hurry on social media andakudaro saka muri kumhanyira muda kukatire video musati masubscribe pazasi apo pakanzi Mugwais production mukuda kumhanyire there is no hurry musamhanye but otherwise thanks for watching. I salute you.